Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Comrade wenyu vari kufara kusangana nemi manhero anhasi. Takwanisa kuenda kuembassy kudemonstration tamboupdatana masikati tichibva ikoko. Then comrade nyoka yemabhunu tawaupdatawo kuti takwanisa kusvika panzvimbo yavanga vari munhu vanga vasisina any communication yekuti vaone kuti rutsigiro rwamawapa rwakamira sei. Zvavanoita kumajeri kwavo vachititsanangurira patataura navo vanga vachiti no, kana takuda kuenda kukoti, suppose tiri kuenda kukoti mangwana, wane kwavanotiisa kune vanhu vaJew kuenda kukoti, so ndo kavanga vari ikoko. So tavatsanangurira kuti mhuri yeZimbabwe yaratidza kufara nekukutsigirai, kuti vhangeri ramuri kuparidza ndiro vhangeri rinotipinza denga nekuZimbabwe itsva. Vasekerera, wafara kwazvo. Ndikati alright, takasununguka here kuzoudza vanhu kuti comrade nyoka yemabhunu nekuita kwamaita nhasi wafara zviri legendary. Vakati aiwa tikuudzei. So comrade nyoka yemabhunu, program yamaita nhasi nekutsigira kwamaita wafara zviri legendary. Then well, I'm being informed by the admins here that the members of the Judicial Service of South Africa requested the link of this Nyoka Yemabhunu channel so that they will get updates and see how relevant the updates are. So one way or the other, starting from today, we now have South African citizens here on the channel. Well, some of us, we are not good orators when it comes to English, but we can try to communicate English for communication. That much we can manage. We are going to Randburg Court tomorrow. That's where Comrade Nyoka Yemabhunu will be attending the court session. But as progressive Zimbabweans, we need to appreciate the South African police for protecting us during the demonstration at the embassy in Pretoria. We noted some disturbances after being asked by the police that, are you together with these people who are doing funny things there? Then luckily we managed to say to note those guys and say, no, we are not together. With the powers vested in them, they managed to chase Mnangagwa's people who were spying on us by the embassy. We need to applaud the South African police for that. We presented a clear message to them. We tried by all means to use English, even if it's not our mother's language. But we tried by all means to use English so that they will understand the cause and the mission of the protest or the demonstration at the embassy. Todzoka kwatiri maZimbabweans. Tanzwa vanga vachititsigira vachiti aiwa maita zvakanaka maenda kuprogram. Aiwa tiri kutendai, ndanzwa maaudios pano. Vana Comrade Mugari, tiri kutendai nekuti rongera kubata secretariat yese, kuenda kumapurisa, security officers ese ari muSouth Africa, muchigadzirira mapepa ekuti tikwanise kunga takachengetedzeka pademonstration. Aiwa tanga takachengetedzwa kwazvo, tafara nazvo. Then
Tinodazve kutenda vamwe vanga vatikuta. Mamwe mazita anondinetsa. Taona vana comrade Musipa, they were there. Then Comrade Moyo from Bulawayo, he was there. We were happy to see you, comrades. Then there is the other guy who referred to himself as Comrade Geza Tafara Kukonai. Then there is Comrade what's the name? Tocha. Comrade Tocha. Yes, I love to hear the name, but I don't know him as Comrade Tocha. I know him as Comrade Chivange. Tinokutendai nekuuya ku program nekuti tazwa kudzirwa ndo zvatingada kutaura. Then mangwana tiri kusangana kukoti kuRunback. Ndo program yatinayo. Hatina zvakawanda zvatichaupdatana manheru anhasi, asi kungoda kutenda the South African Police for protecting us and the judiciary system, also the Zimbabwean consulate reception for receiving our petition. Then tomorrow we are waiting for the court session where Comrade Nyomakai Mabunu will be appearing before the court. In Zimbabwe, there was good news. Comrade Mhlanga was given the bail yesterday. So we are also expecting Comrade Nyokai Mabunu to be free tomorrow. So ngati rambei tine kubatana ikoko, Zimbabwe yedu ichienda kumberi. Tatenda hedu macomrades, muwe nemanheru akanaka. Hatina zvakawanda zvekutaura nhasi, asi mangwana tichakupai updates. Then Comrade Gambagwe, tafara kuva nemi, tazwa kudzirwa again. Manga mchipa maZimbabweans updates. It was my first time to meet you face to face. Ndafara kuona, ndachida kuti mutitengere koko, but well, panga pasina mashops patanga tiri. But we appreciate your presence. I hope since Matt you flew from Cape Town, you are still in Johannesburg. We are going to meet again at the court tomorrow. Don't be afraid of Canadians, as we have tight security around us. I'm sure today they noticed how we move, how we walk, how we are protected. They were not expecting it. Vanzwisisa kana varipota kuti wedzerai mafuta kana mchida kudhira nemacomrades aya. We are not backing off up until Zimbabwe yasununguka. Muri yeZimbabwe hatina mari yatanga tinayo, asi vashoma vakwanisa kushandisa mari dzavo. Hatina mari yatakamobilize kana yatakareceive from anyone. If there is anyone anoclaima kuti akawana mari kubva kwatiri, aiwa ngaabude pachena kuti akatidonetera mari. We noted 0 donations. Vanhu vese vauya nemari dzavo. Toda kupa kutenda fellow Zimbabweans, maita zvakanaka. Muwe nemanheru akanaka. Mangwana tosangana topana maupdates. Mwari vari mubatsiri wedu. Rambai muchikomborerwa tatenda.